Tinosangana zvekare pane imwe nguva yeshoko raMwari. Tinotenda kuti tasangana tiri vapenyu uye Mwari vachitiitira zvakanaka. Musoro wenyaya wandinawo nhasi mashoko raMwari unoti Unovaka Panaani. Unovaka Panaani. Mateo chapter 7 verse 24 to 28. 24. Naizvozvo mumwe murume ndichadzokorova. Naizvozvo mumwe nomumwe anonzwa mashoko angu awo akaaita akafananidzwa nomurume akachenjera akavaka imba yake paruvara. Chandoda kuti munzwe apa ndechekuti kwanzi anonzwa mashoko aJesu akaaita akafanana nomurume akachenjera anovaka imba yake paruvara. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikavuya, madutu akavhuvhuta zvikarova imba iyo ikasawa nokuti yakanga yakavakirwa paruvara. Izvi zviri kuitwa kumunhu ani nani anonzwa shoko raJesu akariita. Ndiye ari kunzi akafanana nemunhu akachenjera akavaka imba yake paruvara, yokuti nyangwe mvura nedutu neizva zviuya zvadii haiwi nokuti akavaka paruvara. Verse 26. Mumwe nomumwe anonzwa mashoko angu awa akasaaita akafananidzwa nomurume benzi akavaka imba yake pajecha. Uyu munhu anzwa shoko seuya wekutanga, vese varinzwa shoko riri kubva kusame source yaJesu. Uyu wanzwa, uyu wanzwa, uyu wanzwa akariita, uyu wanzwa haana kuriita. Asi shoko rataurwa nemunhu 1. 27. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikavuya, madutu akavhuvhuta zvikarova imba iyo ikawa, kuwa kwayo kukava kukuru. Wai nokuti yakavakwa pajecha, yavakwa nei? Nebenzi. Hatita kuenda kuna Mateyo 25 yanoti kune vanhu benzi, masikana mapenzi, masikana makachenja. Shoko raMwari rinongotaura kuti anonzi benzi ndeuya anoti mumwoyo make Mwari hakuna. Anoziva Mwari ndiye munhu akachenja. Kureva kuti anoti Mwari hakuna, uyu ndiye benzi. Unoziva dzimba mbiri idzi dzaive dzakavakwa zvakafanana nokuti dzavakwa neshoko ranzwika kubva from the same source. Kureva kuti material yavaka dzimba idzi yanga ichingove 1, plan yanga ichingove 1, but position yaisiwa imba, ground raisiwa imba ndo rasiyana chete. Material yacho yakafanana, kana ichiita $10,000 yese yaita $10,000. Kana mabuilder acho achiita $5,000 kuvaka vese yaita $5,000. But problem yangoitika chete ndeyokuti iyi yavakwa nebenzi rangoita nyore. Uyu wanyatsokushandisa kuti ndoda kuvaka apa. Sei zvinhu zvichiita soko jecha chii raiti kana ruware ruri Kristu. Jecha ndiyesu, iyesu. Ukavaka pandiri wavaka pajecha. Iri kutaura shoko. Kune vanhu vanotitenda, kune vanhu vanotitevera, kune vanhu vanotinzwisisa, vanoti ndiye mutungamiri wedu. But kana wavaka pandiri wavaka pajecha, nokuti kana nhamo yauya I go. Kana nhamo yauya ndino give away. Handigoni kumira nokuti ndiri jecha. But ruware ndiKristu. Inini ndiri kapatikuwo kanobva paruware. Kaka fraction katukutuku kadrop in the sea keruware. Kureva kuti vanovaka paruware vanovaka pavavhangeri, vanovaka pavafundisi, vanovaka pamaapostles, vanovaka pamabishops, vanovaka pamaprofets, vanovaka panana papa vavo. Ndiyo vari kuvaka pajecha, nokuti iri rose ijecha. Ini namvhangeri ningi, namufundisi ningi, namudhikoni ningi, namuparidzi ningi, naapostoli ningi, takadero kuwanda kwedu tiri jecha. Hakuna ruware rwakadero, ruware i1. Iri jecha. Ngativake pane Jesu, ngatitiitanzwa shoko raMwari toriita, kureva kuti tave vanhu vanoziva Mwari. Kana wangoziva Mwari ukanzwa zvotaura Mwari hauregi kuzviita, nokuti zvataura Mwari unotiziva kuti zvinotofanira kuitwa.
Mwari vakuropafadzei muzita raJesu. Amen.